Hakuna chinhu chinopfuura kumira nezvaunoda. Ndo chimwe chezvinhu chinofanirwa kuzikanwa nemhuri yeZimbabwe. Kuti kana munhu aine chaanoda, azvitaure kuti chinogamuchirika. Asi kusagamuchirwa kwacho hakugone kuchinja mafungiro nezvido zvemunhu. Toda kukutendai mhuri yeZimbabwe kuti mese masvika pakunzwisisa kuti amude bill number 3. Ndakaseka nezuro ndichiteerera kutaura kwaGeorge Charamba. Ndikaona kuti vazhinji vari kuimbira the supper meal vari kumanikidzwa kutaura zvinhu zvavari kuziva kuti izvi hazvimiririre zvido zvevanhu, asi nekuda kwekuti varanda vesystem. George Charamba akataura akatanga ku1823 achida kuzama kuprova the constitutional bill amendment. Ndo kutanga kutsanangura zvinhu zvisina musoro, achijustifya the constitutional bill amendment. Atidi kuisa zvinhu zvisinganzwikwe nevanhu. The constitutional amendment bill number 3, it's a reversal yezvakarwirwa muhondo. Because the principle of one man, one vote meant everyone to participate into the voting yevatungamiriri vavo. But as of today, maakuti chituru cha president chinosarudzwa nemunhu mumwe chete pa constituency. Pamuri kuti one person can stand for 20 votes, marivesa magains of the liberation struggle. The principle of one man, one vote is compromised. Whether you justify the constitutional amendment because it's constitutional to amend the constitution, but the truth will always remain the same. You have reversed the gains of the liberation struggle. And the gains iwayo, it's a direct betrayal. Yema war veterans. Vakanzwa vamwe vakatakura zvironda nemavanga ehondo. As of today, the greediness of power from ZANU-PF has now caused them to sell the struggle for the second time. Ndakataura ndikati struggle yekutanga. I was expecting this from George Charamba. Achitaura kuti the longest house constitution ndo yatinayo because yakauya as a result of independence. Ndakambotaura ndichitaura pano kuti the longest house constitution is a sacred document, but rakapihwa vana veZimbabwe rina macolonial obligations mamwe. Nekuti principles atiri kushandisa kugavhena nyika ndio mamwe principles anga achigavhena nyika nguva ya Ian Smith. No wonder why they are reversing now, vachitodzokera kuma original principles anoita empower the minority on the expense of the majority. Vachishandisa the very same principle yekuti vanotsikirira zvido zvevanhu, vachishandisa simba remapurisa, vachishandisa simba remasoja, vachishandisa simba reCIO, vachishandisa simba rekuempower vashoma kuti vakontrole vazhinji. It is because vari kuzviziva kuti hutongi hwejekerere ZANU-PF haisisina, yakushandisa hutongi hwechisimba. And when the power of the minority contests the power of the people, the power of the people will always prevail.
batai mashoko angu. Kana simba revashoma rakunomira kurwisa simba revazhinji, simba revazhinji rinokura. Mashoko andiri kutaura pano is proven. President Mnangagwa understand this. The vice presidents understand this. The director generals understand this. Simba revanhu rakakura kupfuura simba resystem. Kana takutaura pamusoro pehupfumi, hurumende yaSmith yakanga yakapfuma nenyika yacho yakanga yakapfuma zvakare. Ndosaka takanga tiri the second strongest currency munguva yeutongi hweudzvanyiriri. The pressure kubva kuvanhu yakanga iri shoma nekuti vanhu vakanga vasina nzara, vaiva nekutsikirirwa pane zvavanoda. But the pressure in ZANU-PF yakatopfuura pressure yakanga ina Ian Smith, because a hungry man is an angry man. And they are busy testing the power of the people. Nasi vari kutaura kuti toxicity ye-political drive yavari kukonzera ivo, because vari kushandisa ma-rendered powers kuti vatsvage kuti ndiana nerelevance yevanhu anonzwikwa nemasi, vomutenga vomuisa mukona kutsikirira zvaanoda. Welcome to ZimOne, a platform where every voice matters and every idea counts. This is a space dedicated to nation building, shaped by the thoughts, hopes, and lived experiences of the people of Zimbabwe. From the streets to the classrooms, from farms to factories, from elders to the youth, we bring together brilliant points from different gatherings of citizens across our nation. These are conversations rooted in reality, driven by patriotism, and guided by the belief that Zimbabwe's future is built by its people. Here, we listen, we reflect, and we share ideas that inspire unity, progress, and sustainable development. This channel is not about politics alone. It is about solutions. Not about division, but about collective responsibility. Join us as Zimbabweans from all walks of life contribute insights that strengthen our communities, uplift our nation, and shape the Zimbabwe we all want to see. This is our voice. This is our vision. This is nation building together.